Kwakutora serial number unogara nyatola kuti haisi votora serial number nyatotora kuti yakamira sei nyatoita ngozi mari mazuva ano yama100 votora serial number then tobva tazovachinja handiti achaika muzento zokuchinja mapedza otora serial number kuti ikange iri fake mazuva ano ma100 haakutoti watora serial number anonzi akaza mwanange Debe changamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekundishungurudza uchirimira mbeu dzangu pasi nekudyisa bindu rangu mandakarima kwemakore 20 ndoda kuripwa nemombe 2 uyanembodza chitupa nemaredari autaura izvozvo ndi Stella Madziwa achitaura kuna Agaza Mwananga Debe. Laura Jinzo Stella Agaza Mwananga Debe ndofunga ndine bindu rangu bindu iri takari na mai vangu wakazwana 1982 chibva tatanga kuparima pabindu papa pa 1982 kusvika mai wangu ini wazobvekufumusha kwaitengesa sevanisiya ndiri pabindu ipapo tichirima pabindu ipapo kugara kwesina kubva 1982 ndiri kungorima ipapo kuzoti gore rakapera 2022 mombe dzamai ava dzakatanga kuuya kugadheni dzaidya mugadheni mangu manherege ndofuma kuseni ndoona mombe dzirimo pamwe nekamhuru kakatora nditozvaredza nekamhuru kakauya mutori masiya chikamhuru ndaivaudza mombe dzenyu dzaita sei mombe dzenyu dzacho aivo vanga vasingauyi ndaenda kunana chairman ndoita sei ndinotaura kuna chairman achitiye tichagara pasi nani navo ndofunga zvakaita dzakapinda akashanga ndichingotsvaga mbeu ndichisima semuna neshungu negadheni ndichitsvaga mbeu ndichisima dzichadzita sei dzichidya kuzoti zuva dzakazvakechishanu ndopandakaenda kuti kuna chairman huona zvekuita chimo ndopandakazondwa neshungu ndopandavataurira ndikati inini uyai mundirimire ndopandazozvifunga kuti ndega kuti akurima ndasingavaripise ndikavafunga kuti kurimirwa futi nemunhu pandapinda mbandaita sei pandarima pandapedza ina 2022 2023 tatopinda mungi tatopedza 2023 muna June tatanga futi kurima magadheni magadheni tinoti matichigariri tatanga futi kurima mugadheni ndatobuda ndikati arigainende kundocheka uswa mudzazinotanga kundosaiva ndikati arigaitocheke chiuswa ndabva ndaenda kundocheka chiuswa ndiri kucheka uswa ndabva ndaona futi mombe pari pagadheni paipa mombe yeblack iri pagadheni apo mombe azinatopindere paipa mamutoti nemhomba 3 yemuriwo vandasvika mombe dzaita sei dzagezi handakashatirwa ndakaenda kuna munhingiriki nawo ndikati weduwe mombe dzatanga futi gore rino kundidyisira kutanga kudai zvinoitawo here munozive munhu kana achinga anotaura zvaanoda awaibva wasimbaibvaenda kuna moko wakaita ndichibva ndaita sei ndichibva ndasara ndokasara indave ndoti ndikataura ndakafunga zvaita sei zvatopera vandatosara ndasara ndagara wakangoenda kucharadza waibva wadzoka remangwana racho wabva wasvika zvikanzi pandakaona kutopinda mugadheni ndakatiwa tini ndikati ndakutoseka nawo ndikati ko mwana wamuri kuya asina bhutsu uyu ndikungofunga kuti zvemazvezvegade zvakaita sezvakapera mwana maya musina nebhutsu vari kudonzva zvikanda ndo zviri pai ndo zviripo pandakutoseka totopinda ndati akutaura nyaya dzekuseka ndopakati ati kuyafungai imimi handichadi kuti murime mugadheni mupi mugadheni muno ati hamuchadi kuti ndirime mugadheni muno nendawa yeyo nanzi gadheni nderangu ndikati gadheni renyu pakai pamuti gadheni mimi ndirangu zvikanzi ndakanga ndakabata papi pana ndobva ndasimuka ndobva ndatomira ndobva ndatara ndikati mbuya story
zvamuri kutaura kuti imimi gadheni ndarima makore mangani ndichiri pagadheni mutaura nhasi imimi kuti gadheni ndere ndarima makore mangani ndopawakazvikanza zvina basa izvo ndina ndakabata papi panapa ndikati makabata kana makabata pano kana munhu ukabata panzvimbo pakaraswa zvinoreva kuti ibani hakusi kuzasi kwemundawo futi pandori nemunhu ane munda wake unotori nekuzasi kupi ikoko asi haatauri imi marisi pane munda wenyu uri kupi uri uko panapa pakaraswa pano munhu wese anofanira sei anofanira kuoni imi munotaura sei kuti panapa ndipani ndipenyu zvikanzi ndini ndakanga ndakapaita sei ndakapabata ndikati inzvimbo yestates hapasi penyu ende gadheni iri ndarima makore akaita sei maidi kuya nguva yese muchinda kuti mbuyafungai regerai kurima papi ndanyarara wako kuda zvikanzi ndisambi waya yako usiye unosiya waya nemapango zvese uswa hwese hubvisa hwaurikuisa wese utopedza nguva iwekuisa chi uswa andikati aurai vandanyarara uswa huya ndikuramba ndicheka uswa hwangu ndikandikupfirira gadheni rangu cheka uswa hwangu ndazosangana nawo futi zvikanzi iwewe uri kuramba uri kuita nhaka uramba uchirima mupi mugadheni ndikati ndimuyasora handiregere kurima pai gadheni nderangu handiregere kuti machigadheni ndakasigwa namai wangu zvikanzi maida kuenda kundokukanya ndakuti ndopinda mugadheni imomo ndaunedutotanga ndoti murima kupi mugadheni mo wachibva wanga ari mugadheni mo iwanerawo rinototi magiri matatu masipiti zvitatu hombe kudarika rangu waibva wabva mugadheni momuyama waibva wadzika wabva wakunditeera mashure inde akuenda vanasvika pagadheni vanasvika pandamira saka ndamira ipa pagadheni wadzi wasvika wasvika wauda kupinda mugadheni pandakuwabata ndikati buyasori muda kupinda mugadheni mangu muda kuitei mugadheni mangu wabva zvikanzi kundibata kwekunoteka uchibhakera pandakutoseka waibvara kuti apinde kuti pandawabata zvikanzi kundibata kwekutoita chibhakera ndofunga ndakawabata kashanu kandakawabata muroora wavo achibva azowe ambuya afunga ndikati zvikanzi siya wakadaro tione kuti vanopinda here kana kuti havaite sei ndikati maiditi kuti wapinda mugadheni mangu hazvite sei wari kudei mugadheni make ndipo wakaita zvenharo wabva wapinda bva wapukanya geti wabva wapinda pai mugadheni wapinda mugadheni ndakabva ndavasiya varimo ndobva ndaenda kuna sabhuku ndobva ndanotaurira sabhuku ona ndo chiunya ndobva ndandomuudza chiunya ndikati achiunya ndo nyaya iri pai iripo wachiunya akataura kati nini munyika mangu muno muchiti handidi chinoisi ndikati alright pandanyarara pandabva pandaenda kwachairman pandandoudza futi chairman abva ati mbuya funga tichaona zvese tichaona zvekuiti ndikati taurire riri dare mungamarima nguva yakawanda vari muri papi muri pamakore ese amari manhasi wapindwa dei kuti wakuitei sei pakudzinge ndikati ndo zviripo ndobva ndatonyarara zvangu ndo akazodaidzira dare rake chairman uye panavaya dare riya paratonga watonga dare riya wakantaura wakanditi kumbirai ruregerero kunani kuna mbuya story ndikati ini ndikumbira ruregerero vari kubva kugadheni kwavo vari kuya ndiwo kugadheni kwangu kuya kuzondirwisa ndipo ndinokumbira ruregerero rwupi zvikanzi ayo imimi munofanira ndachiunya kukumbira ichi ruregerero kondakazotaura ndikati ndavakumbira chi ruregerero ndichibva ndanya zvikanzi aiwo iwe saka imimi kana akumbira ruregerero iyi mugadheni muno maachete sei haachapindi mupi mugadheni muno ini munopinda chi vana vake aibva ndazviona futi kuti nyaya haina kujeka indonzi handipinde mugadheni ini ndiri ndikushandira vana ndikushandira ndina mai wane 98 years ndowakagovana novo pagadheni ipapo wane 98 vanodye chii ndobva ndaenda kubranch panotaura branch richibva rawe richibva ratonga branch rikataura ndipinda mugadheni menyu muite sei gadheni ndere ipinda muite sei murime ndikatanga futi kurima ndaivabvunza wakomana ndaita sei ndikatanga futi kuita sei kurima ndarima kudaro wakauya futi mbuya story wauya ndoko wakachizouya manje wataura zvikanzi ndizvoni iwe uri kuramba uchiita nhare dzekurima pai dzekuramba uchiya mugadheni muno ndopawakachitora ndakatanga kuchera makomba unodza kwetsa iya dhiga ukuti kugute yaya ndakachera makomba angu 52 malines 28 uchikwidza kudai ndaingochera makomba kwakaoma ndichichera ndichiisa manyu wangu ndichicheresa manyu wangu ndachera ndatopedza saka nanda kuchidyara manje chibaba ndifamba ndichidyara musi watangisisa kunaya mvura ndakamuka kuseni pandapfeka bhaki pandaenda kugadheni mvura ichitonaya pandatanga ndikati makomba angu andakasiya handipedzi kuita sei kudyara ndobva ndasvika makomba aya ndobva ndasvika ndobva ndakudyara makomba angu fertilizer yangu bva yapera ndobva ndati ndikadzokere kupi kumba kotora fertilizer ndakudzokera ndipo ndakasangana namai angu waine kabadza ravo pepepa pandakavati mangwanani wadaira bwati mangwanani wabva wadarika bva ndaenda kumba kotora fertilizer yangu
ndakundodzoka kubva kumanisvika kuma ndakaona vari ngati mumakomba ndakachera nechibage chabuda wari kumwa zviyo wachidzongera ndakasvika ndikamira so padombo ndobva ndakumbira ndikati Mwari ndibatsire handisi kuda kuita sei kutaura wachidzongera zviyo mumakomba imomo waibva wapedza waona zvori zviyo zvapera wabva watora chibage wakutanga futi kuisa imomo futi mandakaisa chiimomo wakuisa futi zvibage wapedza wakaisa chibage wakaisa masunflower wakaisa manhingirikini madhumbi ndakabva zvakare ndikaenda kunhingirikini branch kantaura manocheya branch akantaura kati uyafunga isusu tatonga havasi kuita sei havasi kunwa asi zvo zvakuita zvokuti michendai kunani kuna amurewa mundotaurira wamurewa kuti amurewa ndo nyaya iri pai iripo ndakamuka kuseni tikaenda kuna amurewa iti dzakashanda ndapamba paamurewa ndo nyaya iripo amurewa akandipindura kati ambuya afungai zvechokwadi mauya pano kuti muite sei asi nauyikai apo ndinotaura namai avo pamunotaura imi nyaya muchiti mutaura nyaya iwanopindigura vanenge wane nyaya dzano kuti ndiyene ndikwanise kuti ndinotaura nawo handikwanisi kuti ndinotaura nawo munoona indaipinda checheangirikeni asi handichapindi chechipi cheangirikeni wo saka ndodini zvikanzi regai ndibate mwana wawo kuma2 kuma1 pane dare ratoda kuuya kuzoita pacharenza regai ndibate mwana wawo ndikabata mwana wawo ndiye wozouya ndotaura nechi mwana zveshuwa murewa akazouya kuma aibva azonditi nhamba dziri kuramba chiendai mundotaura 19 ndakaenda ndikandotaura nemwana ndakabva ndaenda patananga nekumba kana ndotaura nemwana ndakamona ari munda ari kurima pandasvika ndamutaurira haana kuramba zveshuwa tibva taenda kunani kuna murewa tasvika kuna murewa aibva ataurawo ndiye district chairman achibva ataura akati imi muenzanisanayi nyaya nokuti ina handizive magariro amakaita pai muvillage imi chiendai moita sei moenzanisana ndobva ndipaona kuti tiite sei ndindoenzanisana saka akanga aripo chairman manje akanga aripo manje abva apindigura nyaya iyaye manje kutaura zvikanzi ivava vanga vasingatigari muno ivo vakatouya izvozvi ndangasigari musingagari mhuri yangu yese iri munhu ukabuda ukaenda kubasa unonzi haugare muvillage waenda undoshawa kwekushawira mhuri hausi muvillage kune stand yako irimo muvillage imomo ndo mune vanhu vako unonzi hausi kundoshawira mhuri hauna stand ndobva zvakabvata zvikanzi zvatonzi mbuya funga yatonzi bvisai mbudzi ngimundori pamunani kuna mbuya sori kada ndibvise mbudzi ini ndini kushungurudzwa ndobvisa futi chi mbudzi yekuti endise kupi kuna mbuya sorere ndanzwa ipapo ndakarwadziwa zveshuwa ndikufunga ndigorangarira ndikati kore izvo vari kunditaurira vamurai kuti mai paro aibva vasingaibva kuti gadheni ratwarani zvanzi ratwara mbuya sori nechikafu chese chiri pai chirimo chachari chambuya sori ndibva ndazvifunga kuti zveshuwa gadheni ribva raita rani rambuya sori ndakashaya ndakapererwa ndikati kana murewa kudai ndiye mukuru ataura kudai mashoko iwayo kana ndiye mukuru zvino ndinorerekera kupi ndakasvika kumba ndikagara ndashaya kwekutaurira zvosva ndakabata foni ndikafonera mapfumo mp zvoitwa kutaura chokwadi pamberi pamwari ndakafonera mp ndo nyaya iri kupi iri kuno mp akanditi mama zveshuwa ndaita sei ndazvinzwa chairman ati ndobva ndataura branch rati ndobva ndataura zvikanzi endai kupi ko kumadzishe makaendera ndikati aindi kumadzishe ndinofungira kuti kunongotongwa dzekuti vanhu vanenge waita sei vanenge vavitirana mhosva dzekukumana urwe kana kuti chii zvikanzi kana zvaramba izvozvo moenda kumadzishe muriita sei mundotonga handina kumira ndakabva rati mangwana acho ndakabva ndamukwira ndibva ndaenda kuna anyakujara ndabva ndasvika futi kuna anyakujara anyakujara ndo nyaya yangu iri pai iripo saka mwanangu wangu wafunga kuti kudii ndobva musi wacho wekutanga ndobva ndadzokera kupi kumba ndikati ndichadzoka mangwana acho ndobva ndazodzoka ndipo ndakasvika ndikantaura nhau yangu dani naanyakujara anyakujara wachibva wazoita sei waibva wazowapa samani sekuti wasapinde pai mukati ndobva kutatongwa nani naanyakujara waibva wati pananai sori tinodona unogara zvakaita sei zvakanaka iwo pakuitara zvembesa zvose kuti zvakaita zvose waitotara anyakujara kati munoziva here kuti imhosva kupinda munda memunhu uchiita kuisa zvikafu pamusoro pezvimwe zvinhu nekuisa kwezveutsinyo makaita sei nemuchiro ichi mungadai muri kutoita sei muri kutori zveshuwa anyakujara vaibva vachikumbirana isori vatakumbirana sori paya anyakujara kati michikontinyaende mundorima pai akona pane mugano here imi gumi ane mugano wenyu musaende kwani kwawo gumi aine mugano wenyu ndadzokera kupi kumba ndatangodzokera kumba
mubvana vavo mangwana acho kuseni aona kuti ndozvataurwa zvemugadheni umu nekuti kana ari magadheni tinenge tine zvimwe zvimaminda zvinenge zviri kunze uko zvetinenge tichirima zvinenge zviro zvakabatsira nemakadheni wakabva wafuma nemombe dzavo wandorima kunze kwaivo ndibvarira kuti ndisaite sei ndisakude kunze kuita sei kurima ndoba mwana wangu mukomana kamuzukuru kangu kaibva kaenda kumba kwemwana wawa kabva kakudzoka gogogogo weye zvikanzi apa munda paya paita sei parimwa kuzvika ndikati parimwa zvikanzi ndikati azvisine ndakadzoka zveshuwa ndobva ndaidzoka kuna nyakuja ndakana muka futi mangwana acho vakandojawaibva watondipopotera zvikanzi mai neusiku uno ndakamuka 4 o'clock dzekunze kuwoyedzi dzocho vanhu vaitonditiza muroti ndichifamba 4 o'clock bva ndasvika kuna nyakuja wakatora rakatozomuka neni ndichitomuka vada kutoenda kudorima mama chii ndobva ndavatsarusakanzi naye mama ndozomuka bva mauya nenguvirikini nenguva ino ndikati zvikanzi zvari mwazvibai zvafamba zvakadi ndikati pachekwa malai akanyonga pachekwa malai imimi endai mudete muone kuti hapana chinhu kana pasina chinhu pamunda penyu haikona ndikati takatotutira manyowa nokuti nhingirikini yese chimwe chese taitutira manyowa ndobva tatora nemwana wangu ndobva tarima ivo pese pavaiuya pese ivapapa vachiuya kugadheni uyu ndaitupa zvemubhurugwa gomo rinonzi vharikopo richidairira vanhu vari mumwe mumagadheni varume wachimira ndakazonzi wamwe mbuya wakundibvunza kuna mbuya afunga ndikati ndo zvazvinoita zvazvakaita ndozvazvakaita sei zvazvakaita ndobva ndanyarara saka ipapa pandakazoita kuna nyakuja vanodzoka saka ivo yakanga musi wesaturday ndichiri kurima iri saturday ndobva watonditiwo ndiri kudarika ndokuenda kumba mbuya afungai wandaidze kuti mbuya afungai wanobva wanditi nyarai zita ravanonzwa remadunirwa ndatenda sei washishadza kana kukwatikako wandaidza kuti vanhu vese vanzwa kuti nyarai ndamadakada sei ndakanyarara zvikanziwa kana uri kurima mbesa dzangu mugadheni zvinhu zvako zvese zviri momwe ndikaiti zvitemo kana watema chii zvinhu zvavo ndikati ndakangonyara kuti handakuwapindura pandadaika pandaita sei pandateini kandaenda ndandodzoka kuye ndandodzoka mandi saka ndabva ndaya mukati ndatodiridza ndatopedza kudiridza wabva wauya netsvimbo yavo wabva wapinda nyarai bva ndawaringisa zvinhu zvangu zviri kupa mbesa dzangu dzandakadyara padzisapa dziri kupa handakuvadaira zviyo zvangu zvese zvanga zvirapapa zviri kupi nekuti ndandasakura pai mukati handakuvadaira ndandakabata mapadza waibva wabvuta mapadza waibva wakanda uku ndobva ndaona kuti handine sola yandandinayo ndobva ndaona kuti sola yangu inoita sei inokudzika ndobva ndatora sola yangu panaisa mapa ndobva ndamira wakubva wakutendera wakutora wangwana cheambrera zvimazingi zveambrera zviya chepakati chacho chinhu ichongwa chidonzva kuita kudonzva wakundidhokonya nechiambrera cheche ndobva ndatozviona kuti muno muzvipitika ndezvekuti ndichike noise ini zvenoise handizvokurwa nemunhu handize ndobva ndabuda panze zvikanzi uri kutabuda saka kubuda kwakuita zvino zvamuno muse zvine zvanizvi zvazvangu zvese hausaifanwa kudzokera futi mugadheni mupi vandanyarira namudenga mande yacho ndobva ndauya yanga iri manje chichipiri saka ndanda kuti ndichigarira mombe ndakusvika kundopinda pai mugadheni pane paruware patinogezera ndipo ndaigarira mombe ndiri pai pandaona mombe dzauya ndobva ndoti mombe dzauya ndobva ndatsika ndobva ndaenda kundotinha chii wakandori waiwa wangu ari mugadheni ma wabva wabuda nyarai uri kuita chino aniresei ndirakumunda wangu wese handamba ndikukwana uchifamba mombe mumuta ndikati mbuyaso ndipo ndakadaira ndikati mbuyaso ndikutina mombe dzavo handikarege chipanga changu apa chichiita sei chichidyiwa wakabva kuti mugadheni kwavo wakaya pabani ipapo ndaiva ndakapfeka t-shirt yangu yegreen ndofunga wakaidhodza ikata chihomwe kudai vachindidzinga pai handakuvarwisa ndakanyarara futi ndikafamba ndikaenda saka pandaifamba ivo vaichera mashure mangu ndati fambe waibva wasara waibva wasvike padhuze nepagadheni indobva ndayamuka bva ndaenda kuti pandandigarira mombe paya ndiri paya ndibva ndasvika pandandomira saka ndandauka ndazvomatsotso zvangu zvandaitakurekwenda nazvokupi kuma pandatomira ndauka ndikati mombe idzi dzayambuka here kumunda kwachionda kuti zvisvike dzikasvika kumunda ukwani kwandiri kutaura kuti wari kuzasi kwefanira tiri kuzvinayo ndikati dzikaenda ikoko hatichaite sei hatichadzoka ndakaona vadzoka kudzoka kwawakaita handina kuziva kuti wakanga wakabata handina kuziva kuti kudzoka kwawaita kuya pawakapinda mugadheni ndakangoti semunhu ari kugara achingopinda pai mugadheni achingorima ndakangoti ari kuita sei ari kungondorima zvaari kurima ndatopinda mugadheni wabva wandopinda mugadheni umwe ini ndibva ndikati afana pauzisvuta mombeso dzaenda chitega ndiende kupi kumba tabure huni dzangu vandaenda kupi vandaenda kumba mangwana makuseni
saka pane kwandinochera mvura pandauya nekugadheni kuya ndinotendera hangu nekuko kusada kupinda nemvura itaura chitendera kwayo saka ndiri pabani paipa ndaigarira kuti mombe ndiri paipa ndakamumira pabani kuti ndione mugadheni kuchena kuti mbuu mugadheni machena kuti mbuu mombe dzandi ndachirwa nemombe rini ndobva ndamhanya ndakamhanya tikati maiwee mugadheni wangu mapinda chii mombe ndobva ndasvika pagedhi ndosvika pagedhi ndiona kuti mwakachibagoko ndikati mbuya soro watema chibage changu wakatema ndofunga munoti kana ti raini rega waitora makomba 15 kutema malines avakatema ese mugadheni 19 kana mpurisa paka ndakati ina handikwanise kana ukwashi akamboya ndakamutaura ndikati ndikakutaurirai nemuromo wangu ndichapamhidzira ndinoda kuti imi uyai mega muone zvikuita sei zviri kuitika mugadheni kana yempurisa wenyu wekunokwamambo ndakamutaura kuti ndikati ina handikwanise uyai mega muite sei muone zvega zvikuita sei zvakaitika kupi kugadheni ndikaenda naye akandoringisa 19 malines avakatema makomba tichiverenga kudai so 15 paingirikini paraini rega ndipandaveka ndokunga akabuda kumakomba ese pamwe chete ndisingaverenge madzine pane pakabuda 285 akatema mburisa mamba akaendekaya ndikati ndizvozvi baba ndozviripo nekuti inimi ndikava ndikautaurai mangwana ndikazenge ndakuya ndakuda kuya zokutaurai kuti ndichapamhidzira kana kuti mangwana kuchazotumwa mwe munhu anouya kunzi enda kuya unoite sei undoona obva asvika obva ona hazvisi zvipi hazvisizvo ini ndarasika ndotofanira kuita sei ndiri kwani ndopandakatora pandakangona makoma ndakadzokera futi kumba ndichimhanya pandasvika ndobva ndaenda pana anomburisa ari pasaidi pedu anogarawo pasaidi pedu ndobva ndamhanya ndikati vamunhingirikini ndozvaitwa ugadheni kwangu nambuya sitori mama munhu mupenyu angateme chibage ndikati ndati ndozvaitwa kupi ugadheni kwangu mama ini manje ina ndikati chirega tifonera vanhu vanyakuja tikafonera anyakujara tonzwa kuti vanopindura kuti anyakujara vafonera anyakujara vataati regai tivate mudhumene ndofunga mudhumene akazopindura kuti inini handikwanise kuti ndishande ndiri wekupi ndinoshandidzana nawo zvita panenge ndire randakaita sei randakarerekera ndavaende kupi kwarusapi saka nanyakujara naamahefu wakazouya vese wakauya vakati pinda ina ndakumira pinda mukati ndakamira padombo wakauya wakapinda wakaningirikina zvakanzita kuti tione ndikati munoda kuti muone anyakujara aina achemachibage muDare kuti ngeyaso nekuti vakandiporomisa kare kuti bageni changu ndikutema chibage chako nekuti wakatema zviro zvangu uye zvakare mune zuro wakapinda muno ndi wakapinda muno nechi ndibata saka inini handitaure chinhu ndopa wanhingirikini mbuyaso anyakujara waya wachibva waita sei waya bva waona chibva tazobva watotora tenesi waringisa tenesi yanga irimo wabva wabva netenesi yazvikanzi handeine tenesi wakati hanzi handeine pana mbuya sori chindonzwa kuti chii chaita sei chaitika kupi kugadheni pawakasvika pana mbuya sori paipa wachingoti pindei wari kupinda muda wakabvaenda netenesi yafuti nesandaki yafuti papi kundosvika nayo pamba kagara chii mbuya sori nandaitaura ndakadira ananyakuja ndowakanga wakuita sei wakutaura wakusvika paya wakutaura izvo wakanga wakutaurwa kuti zvaita sei zvatopesa warutaurwa mamwe mazuva akatooma wakataurwa rume wakuru zvemukati womebhurugwa wachiudzwa kunzi hanzi ini ndizvo ndakavatuka kuda kuti kuda kudhifendere kana kuti nyaya handira kudaira takanyarara tikabva tikaenda taenda ndopatakasvika kumba ndopadakazonzwa kuti mudhumeni ari kuti endai kupi kumadhumeni ndobva ndabva zveshuwa mwanangu anditumira mari $20 kanzi mama endai kumadhumeni kwachinozi noti munhu angatemi nenguva ino pamakatema balo ndaita chekudiridzira chibage ichocho kwakaoma kusina mvura kusati kwambotanga kuti kunaya ndobva ndaenda kumadhumeni kuya waibva wataura zvikanzi avo ine $20 ndobva ndabuda musi wandakatobuda imomo wacho ichiti handikaindigondopachi ndiende nenhingirikini wati mupurisa aite sei awe pandatobuda muya zvanzi akutontaurira mudhumeni uye anga ari mama unoona sei mupurisa tinokupai mudhumeni anoenda uya asi zvamaakuita manje zvaakuitika ndoda kuti ndikudzidzisei chimwe chinhu imi muri munhu mukuru kana indiri munhu mukuru hapana anoziva imi hamuzive inini handizive asi tese toda kuti tidzidzisane imimi mukachiti zveshuwa mudhumeni anowe asi maakubara zvakaita sei zvakawanda zvamaakuita sei nekuti pakuuya kwekuongorora kwemudhumeni pakuchasvika nyaya handiko koma muchifungira kupi
ikoko kuti isvike kupi ikoko kuchazodaidzwa wanenge wakawanda wanenge wakuzuya maakuzotongeswa kuti rikini ene nzvimbo yamuri kunetsirana istate land kana pakaraswa munhu kana nyangwe munhu ukabata panhu pakaraswa hapazi pako ndepemunhu wese kana imimi zvomakaitoita izvo kana emure wakatondiudza futi akati mama kunetsana kwamuri kuita ikoko imi mukatobva pagadheni ipapapo nhasuno mukapasiya 3 years maenda muchimaenda kwamaenda mukaona papinda munhu musamubvunzi nekuti inonzi state land ndeyemunhu wese pakaraswa kana pachinzi panhu pakaraswa pasipichi apasi pemunhu ndozvakasvika kuti ndivene yaibvata seunda zvikanzi zvino chazosvika kunewe anziwe chiwaiwe ema newe chichi wanenge wakuzoya kuzoongorora muchazoita kuti magadheni mese ikoko muite sei marabizo asi tandangokuvira dai mazvanga zvaita kuti muite sei muyanana ndopandakabva ndabuda ndakangoti ndichadzoka paakantaura mazwi ndopanga agara munguva achitaura mari yangu nanaye mamwe bva ndatobuda zvavo ndatobuda ndipandakabva ndatambira shoko renhamo ndobva ndaenda kunhamo kwarusape ndasvika kwarusape ndakutaura nambuya wangu nawasukuru wangu wanga waripo wabva wakumbotaura akati iwe muzukuru wangu wadii kuti maita zvekutaurirana musaite zvinhu zvekuita zvamuri kuita zvekuti muende kundomhangarana muchiripisana ndobva mangwana acho kuseri takuenda kuti kwaamiro kwakutaura kuti muromo wakundiramidza kuti chi hanzvadzi yangu bhaiweka musaite se tauriranai muri vanhu vevhireji izvo zvayo nyaya maijekesa vanhu kusvika mazomhangara chii nyaya right izvo hanzi madyisa kwemakore akawanda munda wapedza alright itan ngwanimire 2 minutes wanoizesa ndipedze dare right tati kutaura isu kuti nhau yavari kutaura ndeyekuti muri kudyisa izvo zvekuti state land yes kana musingabvumirwe asi hamuna mvumo yekuenda kundopwanyira chii munhu zviro zvake zvaadi zvaarima vari kuti gadheni rangu randaa ndiri kurima kwemakore imimi maakuuya maakunditemhera chikafu mandidyisira maakundireka ndinorarama sei I think ndo kutaura kwavo kwaita wachipaumba notishia pamusoro ipapo pane pandangasiya ndiyopo wapinda pari wazopedzisira rwendo runo wakasvika pamabhatanati no it's okay zvese ngatichende tiri pamusoro pekuti andizobachangamiri kana nimuchinyatsoona kuti iye ane stenderi yakabata iyi muna 82 kwati mwana wambuya murewa wenhamba 17 mai wake wakatengesa munda wavo nemagadheni avo wachibva waenda tochitangira ipapo wachibva waenda uyu munda wangu wandakasvikobata muna 82 pakapegerwa mwe achibva zvanzi mvire dzenye haina kutengeswa haina kutengwa tichibva tafambira ndini watonya kufambira futi kuharare kwese kuitira kuti takazoya nemapega takazopegerwa muna 83 kubva tapegerwa zvechokwadi munda iwoyo hauna kupegwa nokuti kuti wakaita kunge kumusoro kundo kune munda uku kwakazobva paita kuribani zototi gadheni rangu iroro ritori mumunda rangu nipachezvaro ndo randakatanga kurima ritori mumunda robva radzika rakadai kuna nyagazi hafu yemunda iyi zvechokwadi matoro tazopegerwa muna 83 ndopatakachizopita muvhireji tapegerwa ndopandakatanga kutozoziwana naamai wake vachidzi mureva kwakubva tagara ini wangu munda ukuraswa kwawakaitwa ndakazopuhwa munda nababa wemwana wandauya naiwe ndo akazondipa munda asekretari wedu haangabve muno akatifambira munda wangu waita minda miri kwakupuhwa kwakubva tagara uyu munda wangu negadheni rangu ndichirima pazotengesa mai wacho mumunda uyenga asiboboro tisingatobhomuziwe ari kumapurasi pazotengeswa wake mwana enga aripo mukomana mukuru naye mukomana wauya naye ai mwana akasiya ngari muna kudai mbuya bwatengesa zvinhu bwaenda kukwinya zure kwacho kumwana womukomana mukuru kubva wagara uyu muroora wawo mwana womukomana mukuru ndisawira iwo wafuti ndisawira zvinosawira washaya kwekurima here chirima mugadheni sawira ubva asara chirima muroora uyo
iye asipo ari kumapurazi kumarondera wachishanda kupurazi yeye inotakurwa unacho achishanda yeye kwamicho ndokuenga ari mugari weko mai mwana uko ukongo aendera uko wakabva waita uskogara muinyanzo yemutaundi wachirocherwa wasina kuenda kumusha kune muroora mwana uyo abva abvafa mai waya kana paine kuruzevha kongo wakaenda ukuruzevha wacho kana wakati yewe mbuya iyi uyamutore mai wenyu kwakuchidzoka iye muzukuru akatosara chitsvaga stendi yekugara awana stendi yewani yomumwe pane kuti wemuvhireji meneke ngafa mumvana ndopa wakazotenga wepapo kwakuchigara wepapo ichi chimunin'ina chasiwa chiri chidiki ichi mumaiguru wachibva watengera futi chimuzukuru ichi chimunin'ina ichi stendi pamusoro sekuru wacho wafirwa naamai wadzokera kuvhireji wachibva atengeserwa ipapo kwakubva tagara muna 20 ndopazodzorwa mai wacho mai wawa mbuya wayavo kubva wasopinda mbai memuzukuru yainga ari moyo agara ipapo murume enga akubasa kusouth africa zvaenga akubasa kusouth africa kuyo mukadzi abva aenda kubvaswa namaichi akanzi kutema maorenji yamini muna 20 imomo nguva yakwana ava mbuya wari kurwara wari kubasa ndopaakataura kuti amai ndaakuenda kusouth africa mai wadi wari kurwara mai havana kuya muroora kwakubva enda kubvasiya mbuya wakadaro kwakuzonochaifora kumusouth africa kune vanasekuru vacho vari kuwana hanzvadzi yamai vacho ndasiya amai wari kurwara asi mai ndawasitaurira wari kupurasi wakazochairwa fune navazukuru nanasekuru vacho ndopawakachizoya mukumba kwabva wasopinda pamuya memuroora uyo wagara umba memuroora ndobva wakatanga ukakuenda kugadheni kurimwa nemuroora muna 21 ndomawazotanga manje kuchiwaka iwo pamusoro apa pemwana mudiki akatengerwa stendi nemwana mukuru wari pamba pemukuru apa wachiri mama wako akaimba yawo muroora abva enda kumaricha akakwana mazuva acho taakuda kunokuhwa ndokaenda ndopa wakasara iwo bva wati mugadheni moyo anaro kutimba muroora awozouya akaona pasara padiki diki muroora kana akuti ndochibata zvazichira gadheni rangu ndone mwoyo yauya mugadheni mangu mai buya story mugadheni muya ndakuragidzwa namai sei zvechokwadi takaenda mukazimo kwemi mbuya wafungai ko zvamakurambidza muroora ariwa makaona muripo mukuti ari mekupi munorima kamese paione nzira yaidzika kudai yaipinda pagedo dzika kudai imi chigumira imo muroora arimo inobva ndaita gadheni kwangu muna 22 muroora aenda kuti kumaricho kwake ndopa wakabva sarari kiti naro gadheni rodistributika muroora wazoona apa gadheni asanganiswa yese yadzikwa achibva angodegerawo kubva anotsvaga katedza kwemunda wake muna 23 imomo mugore rapera zvechokwadini mombe handingarabe kuti dzinge dzikapinde mugadheni kana dzaipinda mombe dzike dzigere kumba kuvhireji mwana wangu akazonowakowo zasi kumunda ikoko saka kana mombe dzaibuda dzichiendawo mugadheni make waitaurirana wekoko nemwana nemuroora ikoko wachipedzerana ikoko kwakuzoti musi uyo ini ndekenge ndiri kuenda muna june nokunga musi wa 9 june ndiri kuenda kuhanzvadzi yangu kunesa dombo ndaenda pamba pemubva ndachiti mai sinyoro mozoona amai ndasiya kumba uku munin'ina wangu ikenge auya kumba asingauya pili mozoona amai uku ndaakuenda ndichimire ipapo ndobva ndakaona zvese kwadi vari kufambisa tizotarisodai tione mombe dzedu zvetikadzapa mupuranga tikati mombe dzadzikakaugadheni kwekwekwakuma 8 chenge chatoa chirimo mombe dzasairiro iwo wekenge wakapanana ikoko kwadzaidya ikoko nemuroora nemwana kuti mombe dzenyu vhura inanayi musavhure mafeni wekenge wakupedzerana ikoko ndichibva ndamira aindotoseka wotosvika wakutanga kutaura nenyaya yemombe muvana wangu akamira paindakamira wakutanga kutaura ina handina kuwadaiya ndati ndanonoka ndobva ndakati fambei ndisakubva pana kusvika pagedha ndopa akati makuenda mombe dzenyu idzodzo ndaonesera chibage poison ndomwaya pagedha ndopa ndakamira kati mai fungai mukuti misere mombe dzangu zvikati kurima kunorwadza ndikati saka imimi ndimarwadziwa nokurima kwemombe
kweni mombe dzenyu kubva pandikenge ndiri pakwendiwa ipapo pane makwendiwa 5 handina chandinokohwa iyo moenda imimi pamuganho uri kutaurwa uri unzi uripo. Imimi munotora muganho wenyu avo vachitora muganho wavo sekugara kwamaiita kare. Imimi hamuna tsitsi matotaura panapa mukati inini nenhau yekuti mombe yawakanga wachida kuisa mushonga muchibage, izvozvo ndo zvandabva ndaita kuti ndiwadzingire nekuti vari kuda kuisa mushonga muchibage, uye ndo zvakazoita kuti muteme chibage muchiti mombe dzenyu dzinozodyiwa nepoison, dzinozodya poison dzikafa, sekutaura kwamuri kuita kuti you were very scared nenhau yepoison yawakanga watoda kuisa. Iyo haingaita kuti muregere kuti muteme chibage, makatema chibage chemunhu, asi hapana akakuonai chete. Saka vanga vati pane zvamamati munoda kuripirwa mombe 2, vanga vati vanoda kuripirwa mombe 2 dzekudyisa magadheni. Mabvuma emimi kuti hongu magadheni mombe dzangu dzinogara dzichidya magadheni, muri kutaura mabvuma emimi ari pamatobvuma mukati mombe dzangu ichokwadi dzinodya mugadheni mavo, magara muchidyisira mugadheni mavo. Saka tinoda kuti semasavhira muchindogara zvakanaka. Hamene kuti wadare munoti waripirane here kana kuti vanhu wacho undogare zvakanaka. Chakudopa tinokatenderere nyau dzenyu muri vanhu vanotaurisa mese muri vairi zikisai masawira nemasawira zvanga zviri kuitwa izvi muchisawira. Saka wavani kuripira namba chatakuda manje ndechekuti iyo waende pamuganho wogura mumunda wavo zvakadini zvakanaka, zvekutori dai kwakuti iwo waine mari yekukwidza wakomana wenyu wepanapo waienda wachibva wagadzisa wobva wasiya zvadini zvapera. Right, ndizvozvo mochibvisa ma $20 kouya mupurisa wangu obva andokuisirai muganho uri kutaurwa namai avo. Saka hapana munhu anoripira umwe munhu. Chiendai mundogare zvakanaka, mobvisa ma $20 munobvisa rini, mupurisa auye aibva aise muganho wamunoteedza mese muri vairi. Munoibvisa rini mari ma $20. Ndinotsigira kureva kwenyu mama. Tati munobvisa rini, ngatiendei mberi. $20 kuti mupurisa auye achibva aisa muganho kuti apa zviri kutaurwa namai kuti muganho utoripo. Tauda kungoti mupurisa auye abva atsinhira so that hapana anozochaukira kuenda kune umwe munhu. Muganho wacho wakapuwa nani? Wataurwa namai avo. Mumini wacho ndindakatora dumburiro kuti ipapo pamakawadimburira pacho ipapo ndo patiri kuda kuti ipapo pacho pamakawadimburira ipapo pacho imimi muri sabhuku here toda kuti simba renyu rekudimburira munhu rinobvepi? inini sana savira wangu ndokuti imimi simba racho rekudimburira vanhu rinobvepi? Nekuti kakuti ndadimburira munhu hungori sabhuku, hungori ishu. Apa makadimburirana, hapana akadimburirira umwe munhu, makadimburirana sekutaura kwawaita kuti makatowirirana. Ava mai wake wakatozoti aiwa ine aiwa apa handidi, ndokubva waenda hako kwawakaenda wakakuti chidimburirana futi muri wangani? Muri vairi. Saka hapana akadimburira umwe munhu pakati penyu, asi kuti makaita mese makatobvumirana kwakudimburirana uyu ati anopaziya muganho uripo anotibatsira. Handizvo? zvakaipa kupa munhu pekurima. Zvakaipa. Ndizvozvo kana wapa munhu chibva nemwoyo wese haupi uchitora. Saka mombe idzi dzochinofa hadzoka dzonesikadzoka mushonganisa. Hakuna iye anoisira poison munhu chipuka. Kana aita poison imhosva anofira mujeri. Hakuna munhu anoisa poison. Ivhiri kuuraya munhu imimi kukandoisa poison kuti afu ijeri. Hakuna munhu anoita
matukano amagara muchiita ende nanhasi hapana, asi kuzodyisira ezvinezvi kubva nhasi unokwenda mberi adyisira umwe munhu uyai kuno tomuripisa handiti kubva nhasi kuenda mberi right, $20 munobhadhara rini chiitai tipedze dare renyu rarebesa nhau yenyu taipa nguva yakakurisa mobhadhara rini $20 yekuti mupurisa wauya akupe mugano right, kupera kwesvondo rini aiwa mweyo tinozotouya anouya achitora chipuka kwenyu muri kunzwa here ikoti hatiri kukuisa cheni tinokuisa cheni motogarapo mozosimuka maanechi mabvisa mari yakawanda muri kuzvinzwa titi mapurisa angu akuisei cheni nekukura kwamakaita munopindura zvakadaro hamuti kuenzaniswa right, waisei cheni wafungirwa komana chinyara tata kukuisai cheni izvozvi nekuti mune vakutirebesera matare zviro zve manzwa imi mamowa matora pamari yavo torai $20 yavo then imi matichi kupera kweyo saka isaizwa saka mupurisa anoya musi wa15 musi wa15 right, tapedza nyaya yenyu mupurisa wauya okutaridzai mugano musi wa15 $20 yavo muhamatora $20 awabhadhara avo vanounza musi wa15 musi wa15 muhamamupira ikoko mupurisa anouya right, chisimuka imene